The church we will never remain silent. Kana tikaona zvinenge zvichiitwa zvisina kumira zvakanaka. The church is above the state, and this has to be known by every citizen of Zimbabwe, and every church leader and every politician must know that the church represents God here on this earth realm. Nyaya yeland inorwadza kuona vanhu vachibviswa mavakagara. Vamwe vakagara 20 years, vamwe vakagara 15 years. But zvinorwadza kuona vanhu vachitorerwa pekugara, dzimba dzichipazwa, tisingaverenge mari dzakainvestwa kuti munhu azovaka mudhuri iwoyo. Nyaya yeland inofanira kuzivikanwa kuti land is not for the state. Land is for the people. And this message has to be propagated very well. The state has been put there by the people. Ndosaka muchiona constitution yeZimbabwe ichitaura kuti kana 4 years dzakwana, hazvina basa kuti vaidi vachida kuramba varipo. Hazvina basa kuti vanhingi vachiwenga varida kupinda. Hazvina basa kuti vachigumba vanga vari MP kwemakore akawanda, vanga vachine kugona kwavo kwese kana nekutadza kwavo kwese. Constitution yedu yakagadzirwa nesu vanhu inotiudza kuti tinoenda kunosarudza mutungamiriri. Zviri muconstitution zvakaiswa nesu vanhu. Chakaita kuti vanhu vaende kunorwa hondo inyaya yeland, yekuti vanhu vawane pekugara, vawane resources aitwe equally shared among the citizens of Zimbabwe. But kana kwakungoeri kana vanhu vakufuma zvakunzi land ndeye state. Who is the state? The state is the servant of the people. Every government official, every civil servant is a servant of the Zimbabwean people. We are the bosses of these people. And this must be known by every Zimbabwean citizen. Tagara in this ignorance for a very long time. But a generation of Joshua is rising. Inzwa. Land imwe chete iyoyo haigone kungofuma yako ndestate, hakuna munhu ane land. That's wrong. Zvekunzi hakuna munhu ane land. Land ndeyedu tese, but hatigone isusu kuti tigoverane pachedu. Ndobva tasarudza vatungamiriri kuti pindaiwo mahofisi, equally distribute land among us, equally distribute national resources among us. Ndosaka uchiona tisingagone tese kuti tive maminers, kuti goridhe ramainwa, nickel yamainwa, lithium yamainwa, zvonzi Nyamakanga uya utorekako kagoridhe. Tine vanhu vatakatrusta, tikavatenda, tikavapa basa. Ndo vanosaina madeals emaminers, emainvestors vanobva kunze, vouya vomaina. Mari yogoverwa, tinogoverwa mari iyoyo equally. Inogoverwa sei, let me give you just a tip of an iceberg. Inogoverwa sei, muzvipatara goridhe riya chienda mundotengesa 1 gram raNyamakanga riya chitenga mishonga upinde muzvipatara. Nyamakanga paanorwara anoenda kuchipatara kuya ondosangana ne1 gram rake kumishonga. That's equally distribution of wealth. Chisai 1 gram relithium riya raNyamakanga kuzvikoro. Mwana waNyamakanga paanoenda kuzvikoro, zvikoro hazvichadhuriswa. Zvako vana vakuenda, vana vaNyamakanga vakuenda kuchikoro nemari iri reasonable. Kana kutoti pasitorina kutobviswa mari yacho, nekuti ndakabvisirwa pamakatengesa 1 gram rangu riya regoridhe. That's equally distribution of wealth. But this truth has been hidden for a very long time. But it's high time that the people of Zimbabwe knows that the land belongs to us. MP is not a boss. Ndiye anofanira kutopfugama kana achinge atuona takamuvhotera.
kansela anofanira kutohwarara kana achingaona vanhu vake. Ndava paakauya kuvanhu akavhoterwa, enda unotimiririra. These government officials, they are not bosses, they are our servants. And this message must be propagated very well, that land belongs to the people and we are the people. God bless you.